Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomana makadei zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. I have since discovered kuti murume wangu he has been living a double life. Tiri kurarama tiri kuno kumhiri kwemakungwa. Kwandiri zvangu handichatauri. Saka murume wangu he used to discourage me panhau dzeFacebook achiti hey paFacebook this and that. Saka ainge asingadi kuti ndinge ndichiita zveFacebook. Nerimwe zuva mukomana I was just feeling bored. Ndo pandakabva ndachizongodownloada Facebook. Ndakati ndichaidownloada, then kana ndaidownload then I was going to delete it. Saka ndakabva ndachizogadzirawo ghost account. Ndainge ndiine nyaya dzandainge ndichida kungoteverera dzana Madam Boss nana Maititi. Izvi zvakaitika mazuva Lost in Ashes. Saka ndaida kungoona kuti what is trending, plus I was interested in watching the movie. Saka ndagadzira ghost account kudaro repaFacebook. Ndipo apo pandakabva ndachizoona kuti painge paine marecommendation, ndikaona kuti nhamba dzemurume wangu dzimwe dzaasingashandisi dzainge dziri recommended. Ndikabva ndachizongoti allow Facebook to access all contacts. Ndo pandakabva ndachizoona kuti ainge aine profile yainge yakanzi John. Ndikati John, let me try to see what's going on. Kwainga wani zvavakanditi ivo havaiti zveFacebook. Mukoma ndakati ndichinotarira profile yake, kwava kuona kuti the last post that he had posted, it was 7 hours ago, and he seems as if he is in love. Ainge akatonyora kuti ndinomuda uyu ndinomuda. So I started rushing through the comments as well as the post. Ndokubva ndaona kuti ari kudanana neumwe musikana uyu waari kudanana naye muSouth African. Saka zviri kundirwadza. I have not yet confronted my husband about this. Ndiri kushaya kuziva kuti ndotangira pai. One thing that I had realized in the past few months was mari dzanga dzisiri kubalansa mumba. Uchitoedza kutobatanidza nekujoinidza uchiona kuti pane pari kushanda mari, but uchaya kuziva kuti ndepapi. Since I trusted my husband quite a lot, I never thought kuti he was going to end up doing something like that. Saka ndikuda advice kubva kune vedare renyu. Kana vachikwanisa kundibatsira ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. This has been like a shocker in my life. I never thought kuti I was going to find this. My screenshot was sent now, and the proof itoripo yekuti murume wangu pane paakambodzokera kuZim, adzokera kuZim akaita 2 months achiti he just wanted to relax and to free his mind from the hustle and bustle. Ndikati it's okay, I wish dai takaenda tose. I did not even know kuti pa 2 months idzodzo akangosvika akagara, from judging from the post anenge akangogara mazuva 3 ari muZim, then ndokubva achizoenda kuSouth Africa uko kwaakanogara muhotel nemusikana wake muSouth African. Handizivi kuti kana ndichida kumubvunza ndingatanga ndichiti kudii. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Vozvifambisa sei vanzvadzi vedu ava? Hanzi I am no way. Ndikushaya kuziva kuti kana ndoda kumubvunza ndotangira pai. Mascreenshot ose hanzi ndinawo. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadei zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo zita rangu muchanditi Blessing, uye zvekare ndine makore 45 years ekuberekwa. Pari zvinozvi nemudzimai wangu tiri kuraramawo tiri kunoku kumhiri kwemakungwa. Inini nemudzimai wangu takaita vana vedu 2 tigere kunoku kuUnited Kingdom. But before zvose izvi zvisati zvaitika, ndakambotambudzika hama dzangu ndiri muZimbabwe, and I hope kuti nyaya yangu
ichabatsira umwe munhu kunze uko kuti kunyangwe ndava pandiri apa asi ndakatombosvika pakusunga bhutsu newaya. Zvinhu zvakaoma mukomanashi. I lived through years of pain. I was rejected by my own relatives. Hama dzainge dziri nani, asi vana vaamai vangu, vabereki vangu, when they rejected me nekuda kwepoverty yandainge ndakatarisana nayo makore acho iwawo, zvinhu zvakandipa bitterness. And zvose izvi zvichiitika ndakaiswa case pamusoro peupenyu hwangu. Case yandainge ndakaiswa pamusoro peupenyu hwangu yainge iri case yekuti ndainge ndaramba kuti ndinge ndichiparticipate pane zvimwe izvo zvavainge vachida kuti ndinge ndichiita, zvakaita semabira avo aifanira kuti ange achizoitwa pamusha, zvekare nekurohwa kwemakuva. Saka mumhuri medu mukoma zvakaitika ndezvekudai. Amai vangu ivo vakakurira muAFM, asi baba vangu ivo vabereki vavo vainge vachiita zvechivanhu. Saka our family, it was mixed Christianity and deep traditional beliefs. Saka nekuda kwekuti amai vangu vainge vakaroorwa nemurume wavo uyo aibhilivha mune zvechivanhu, amai vangu used to compromise kuti dzimwe nguva kana pakanzi pamba panenge paine n'anga dzinenge dzichifanira kuti dzinge dzichiuya kuzogadzira musha, kwavaiti kugadzira musha, uye zvekare nemimwe mishonga yatinenge tichinwiswa yekuti tinge tichizodzivirirwa kubva kune zvakaipa. Amai vangu, she will just compromise. Saka taienda zvedu kuchurch each and every Sunday, taitoenda kuAFM, but mukoma nguva yaiti kana yakwana, vana bankuru, vana bamunini, madzitete, vana sekuru, saka taizoenda tobva tachizonoungana pamba pevamwe bamunini. Bamunini ava ndivo vainge vari last born mumhuri. Saka bamunini sezvo vainge vari ivo last born mumhuri, ndivo vainge vakasiwa pafamily homestead. Saka ipapo taiti kana takaungana paibva pachizobikwa doro riya rechivanhu, pourawa mbudzi, dzingava dziri mombe, paitwa chivanhu. Saka chivanhu chimwe chaiitwa mukoma ndechekuti painzi kana paurawa ingava iri mbudzi kana kuti mombe, tainge tisingafaniri kuti tinge tichidya nyama yayo musi iwoyo. Mombe iyoyo yaibikwa yose, yaiti kana yabikwa nyama yacho yaibva yachizoiswa mumadish, then yobva yachizovharwa nemicheka iya inoshandiswa nevanhu vanoita zvemashavi, micheka yeblack, micheka yegold. Saka taibva tachizoenda tobva tachizonorara. Vamwe ndivo havo vairara vachiridza ngoma nekutamba mbira, asi nyama iyoyo mukomanashi, kunyangwe painge paine imbwa nedzimwe imbwa dzemuraini dzaitouya, asi dzaingotenderera dzisingadyi nyama iyoyo. Mangwana acho makuseni ndipo pataizomutswa tobva tachizonzi tinge tichigeza. Kana tageza nemvura inenge yakazanganiswa nemishonga, ndo pataizonzi tinge tichidya nyama yacho iyoyo inenge yakarara panze. Saka kugeza kwatainge tichiita, taigeza nemishonga, uye wainge usingatendedzwi kuti unge uchizozvipukuta kana kuti unge uchizozora mafuta. Saka ndo dzainge dziri nzira dzedzinza redu kutaura nemidzimu. Saka semwana mudiki pane zvimwe zvinhu izvo zvaiitika zvandainge ndisingakwanisiwo kuramba nekuda kwekuti ndainge ndiri mwana mudiki. Ndainzi kana ndikanzi tora chakati unge uchienda kunochisiya kumakuva, chakazoita kuti ndisanyanya kufarira nzira dzechivanhu. Ndakaona kuti baba vangu ivo vainge vari munhu ainge aine mwoyo wainge usina kunaka towards hama dzavo. Ndinorangarira nerimwe gore ndainge ndiina vamwe mukoma wangu avo vainge vari mwana wevamwe bamunini. Saka vakabva vachizowana mukana, vakabva vachizotanga kudhiraivha, vainge vachishanda
vachidhiraivha kuSwift asi vainge vasati vogona, vainge vachiri assistant driver. Saka chakangobhohwa baba ndechekuti vainge vakatengesa mombe yavo kuti mukoma ivavo vange vachikwanisa kuzotora license. Saka mukoma pavakaenda kuHarare havana kuzodzoka kumba, vakazotodzoka kumba mushure mekunge vatotanga kutoshanda ende vakatanga vambotumidzira mari yekuti vana bamunini naamainini vange vachimboenda kunovaona kutauni. Saka vana bamunini naamainini pavakazodzoka vainge vaine magroceries. Saka baba vangu havana kufadzwa nazvo, kunyangwe vainge vaine sutu yavainge vakatengerwa namukoma, but sutu iyoyo vakaramba kuipfeka. Ndakazotumwa ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunoisiya kumakuva sutu iyoyo. Ndakazoti mangwana acho pandakanzi enda unotarisa kuti iriko here, mukoma nashi ndakasangana nechimwe chinhu chandisingakwanisi kana kurondedzera. Chainge chakaita kunge munhu, chakaita kunge mhuka, chainge chakagara pamusoro peguva rasekuru vanobereka madzibaba edu. Chainge chakapfeka sutu iyo yainge yakatengerwa baba vangu. Saka mukoma avo vainge vari kuHarare vachishanda kuSwift, zvinhu zvavo hazvina kana kuzombovafambira zvakanaka zvachose. Vakaita accident ndokubva vachikoka makumbo, vakazofa vava kutoshandisa wheelchair. Saka kubva ipapo pandakaona kuti baba vangu vane mwoyo wakaipa to that level, ndainge ndava kusazvifarira zvechivanhu, uye zvekare ndaiona kuti amai vangu vaingozviitawo nekuda kwekuti vainge vasinawo choice. Ende nguva zhinji vaiwanzokuti kana ndikatumwa nababa vainditi mwanangu ita hako, but zvinhu izvi hazvina umwari mukati. Saka mashoko aamai akangogara ari mumwoyo mangu. Baba vangu vakazoshayika. Mushure mekunge baba vashaika ndopandakaona kuti kana muri mhuri inoita zvechivanhu, kukonana kwenyu kunenge kuri nyore, nekuda kwekuti pakazofamba veukama vakabva vachizotanga kupikisana uye zvekare nekunangana. Amai vangu vainge vachinzi naivowo vainge vakazvikonzeresa zvose zvainge zvakaitika kuna baba vangu, nekuda kwekuti vainge vachizanganisa chiKristu nechivanhu, vakanzi ndivo vakakonzeresa. Uye zvekare dzimwewo hama dzainge dzichingonongedzerana dzichiti iwe ndiwe wakauraya. Saka baba vakabva vachizonzi vaifanira kuti vange vachizorohwa guva ravo. Saka ndakabva ndachizoramba ipapo mukoma ndikati izvi handingazvikwanisi. Panguva yacho iyoyo ndainge ndava kushanda muHarare. Saka pandakaramba, pandakanzi taifanira kuti tinge tichidzosa baba mumusha tichirova makuva, ndakati munokwanisa henyu kuzviita, but inini handikwanisi kuti ndinge ndichizova part of that, because ndava munhu anonamata ende anonamata mweya nemuzvokwadi. Saka ndakati baba, ini kwandiri baba vangu vakashayika and my father is resting. Why are we supposed to disturb him because he is resting? Saka veukama vakabva vachizonditi kana ukaramba zvinoreva kuti mweya wababa vako uchakunetsa, uye zvekare tinoisa zvituko pamusoro peupenyu hwako, uchafa uri murombo. Ndo zvandainge ndichiudzwa nehama dzainge dzichindifonera. Kwamanashi, kana munhu akaisa kesi pamusoro pako rinokwanisa kuita sedambe, but once that case start to operate in your life, zvechokwadi kana Mwari vakasapindira, you will die a poor man. Kubva zuva iroro randakanetsana nehama zvekare nevaning'ina nemadzikoma angu, life haina kana kuzombondifambira. I became more like an outcast. Handina chandaikwanisawo kuita. Ndikati chandinenge ndabata chaikwanisa kubudirira. Madzisekuru angu vainge vakandivenga, uye zvekare kana vamwe vekuchechi chaivo, pane vamwe vayandaiti kana ndikaenda kwavari ndichivaudza kuti life yangu haisi kufamba, kunze kwekuti vange vachindibatsira, asi ndaitonzi chimboenda kumusha unogadzirisa chivanhu. So ipapo mukomanashi ndainge ndiine degree rangu reeconomics, because ndakaenda ndikanodzidzawo paUniversity of Zim. I thought kuti because ndainge ndiine degree ende makore acho iwawo waiti kana uine degree zvechokwadi education will open the doors for you.
saka ndakati sezvo ndakadzidza izvi zvekunzi ndinoitwa mathreats nehama kundichinzi ndichafa ndiri murombo, ndikati ndikuda kuzviona basa ndichariwana. Mukoma, life proved me otherwise. I suffered my 5 years of pain dzandisingafi ndakakanganwa kutambura kwangu kwandakaita. Saka ipapo ndainge ndatombowanawo kabasa. Muridzi wekambani akangotanga kungorwara ndokubva kambani yatovhara. From there on, mukoma, regai ndiseke kuseka zvangu, but ndakambotambudzika. Kana muchiti makatambura, handifunge kuti pano pane munhu akambotambura seni. I applied maybe for more than 50 jobs, nothing. Uchitoona kuti paunenge wabva iwewe pane umwe munhu anotosara achitopinzwa basa. Izvi zvakatomboitika mukomanachi. Ndakaenda pane imwe kambani ndainge ndanzi painge pachidiwa someone, saka ndakaendapo ari makuseni. Ndasvika mukoma, rafu yandakaitwa nasecurity akatoita sekunge ainge akagarwa mukoma. Ndakangopesana namanager vandainge ndanzi ndinovaona. Ndakangoti ndichingobvapo ndichiti ndava kumbonotenga frizit nekuti ndainge ndanzwa nenzara. Apa ndainge ndafamba netsoka ndichibva kuwaterfalls ndichipinda mutauni because mari ndainge ndisina. Ndakangoyambuka tara ndikaenda pane umwe mukadzi ainge achitengesa mafrizits ake. Kungoyambuka tara kwandakaita, manager achitosvika, ndopandakamhanya ndichidzokera. Painge paine umwewo mukomana ainge achangosvikawo, CV riri mumaoko. Security akatomuvhurira gedhi akatopinda, akatopinzwa basa. Ndiripo ndakatarisa, upenyu mukomana acho wakasvika pakuoma zvekuti ndainge ndava kutengesa airtime pambudzi paya. Ndopandaitengesa airtime nemaveji just to survive. Ndaiti kana ndikasangana nehama dzangu mukoma vaitondinzvenga kana kutondiignowa. Uye zvekare ndaitiwo kana kuri kunzi mumhuriwo mukanzi munenge mafiwa paya paunoendawo kurufu, ndaiva chiseko ende vaitonditi madzoko ika vekuharare, magraduate ane madegree emumhuri. Ipapo mukomanachi ndichisekwa nevazukuru, madzisekuru uye zvekare nehama dzangu dzose. Ndainge ndangosara ndiine sheti 1. Sheti iyi mukomanachi ndainge ndava kutozivikanwa. Ndiyo yega sheti yandainge ndiinayo yekuti ndaitiwo kana ndichida kufamba ndiyo yandaitotiwo sheti yangu. Yainge iri summer sheti, yainge ine an eagle and a dragon fighting. Kune vanhu vakamapfeka masummer sheti, I'm sure kuti you still remember masummer shirt. Ndiyo yega yandainge ndiinayo. Yakasvika pakubvaruka kumusana uku, ndaiti kana ndofamba ndaitora rimwe jacket, zvisinei nekuti kunenge kuchipisa kana kuti kunenge kuchitonhora. Ndaitozivikanwa kuchechi kuti baba vejacket. Ndisingakwanisi kurikurura jacket nekuti kungorikurura chete musana wose waisara wava panze. Zvino ndaisekwa kana ndava kumusha nekuti dzimwe nguva ndaizogumisidzira ndarikurura jacket iwe, then vanhu vobva vachizotanga kundiseka. Ndainge ndiri chiseko chenyika mukomanashi, asi ndakangoramba ndichingonamata. Ende kurwadza kwazvo kwazvinoita iwe uchitambudzika, the more yaunotambura, the more yaunoona vacho vanoita zvechivanhu vachibudirira, ende uchinyatsokuona kutoti akumana vanhu ava vari kufairwa neupenyu. And the more yaunotambura, the more it seems as if God has fallen silent. Dzimwe nguva mukomanashi ndaikwanisa kungobuda panze ndogara ndotanga kuchema. Apa ndinenge ndasiya mukadzi nemwana mumba, ndichitoziva kutoti mumba chikafu hamutomborina. Ende ndiine vanhu vandainge ndakadzidza navo vainge vava kutoshanda makore acho. Iwawo waingoti kana ukashanda, kana kuri kunzi kana uchishanda ukabasa kane mari, the next thing waikwanisa kutowanawo company car. But I could not even afford kombi chaiyo yekungobva muwaterfalls kungoendawo mutown. After 5 years of job hunting ndo pandakabva ndachizowana basa kuCotco. Amai kani ndakasekwa kani.
pandakadzokerawo kumusha ndichitofarawo because ipapo ndainge ndava kushanda as a general hand. Izvo zvekuti ndainge ndiri graduate neexperience zvainge zvisingachashandi panguva yacho iyoyo nekuti mhuri yainge yofa nenzara. Ipapo mukomanashi, it was my season of humiliation. Ende vacho vandainge ndichishanda navo vainge vaine mentality yainge iri very different neni, zvekuti mukutaura wainyatsokuona kutoti pfungwa dzedu hadzisi kana kutombopindirana. But I kept on telling myself kuti zvichanaka chete. Maproblems akatanga kupinda mumba nemudzimai tainge tava kunetsana. Vakadzi havadi nhamo. Mukomanashi nerimwe zuva takati taona kuti kana mari yerent yainge isingakwani, because kushanda ndainge ndichishanda asi dzimwe nguva ndaitoshotesa kana mari yerent tozoti tichazoibhadhara next month. Upenyu hwakasungwa ndisina kana kwandainge ndichikwanisa kuti ndinge ndichienda. Ndinorangarira ndichinetsana nemudzimai wangu because akanditi kotadii tamboenda kumusha tonokumbira vabereki ruregerero, toita zvinofanira kuti zvinge zvichiitwa nenzira dzechivanhu. Ipapo ndakati kwete, if God is real, he is going to fight for us. Mudzimai wangu akangoseka akati kubva rini ini hangu ndichadzokera kumba kuvabereki vangu. So ndinoda kungotenda Mwari kuti mudzimai wangu kunyangwe akaita nguva yekuti akamboita a doubting Thomas, but pandakazomuti tadii tambotsanya, let us pray, let us endure. Kana ukaudzwa kuti let us endure apa uine nzara, 5 years of suffering to endure, it seems as if that person is laughing at you. But mukoma, I tried to be strong since I was the one who was the family leader. Ndakaramba ndichingoshandako kukotwo ikoko ndichidzvanyirirwa ndichipiwa mari shoma. Saka kwakabva kwachizouya vamwe manager vatsva. Manager ava vakauya ndivo vainge vava manager vedu. Saka vakangotanga kungondifarira because ndainge ndiri munhu anonamata. Mutemo wavo wainge uri wekuti makuseni paya tisati tatanga basa tinotanga taita ka small bible study about 2 to 3 minutes. Saka vamwe vakomana vandaishanda navo zvainge zviri kure navo, vanhu vekutoti vaingozvifarirawo mbanje ende shoko raMwari rainge risiri mavari. Saka nguva zhinji tainzi kana tikanzi pane anofanira kuti ange achinamata, nguva zhinji ndaiona kuti ndini ndaizongogumisidzira ndatongoona kuti sezvo pasina ari kuda kunamata ndobva ndangoti ndichanamata inini. Saka vakatanga kundifarira. One day he started asking me about my story. Ndikavaudza zvose, I told him everything, kudzidza kwandainge ndakaita, the family case, kuiswa zvituko kwandainge ndakaitwa nehama dzangu, and how I had refused to do my rituals. He said something chandisingambofi ndakakanganwa. Akati blessings, sometimes when people curse you, they open the window for God to bless you, so that God will show the world that him alone can bless you. Saka pavakataura izvozvo hana yangu yakarova, but still there was no hope nekuda kwebasa randainge ndava kuita ipapo. Nemudzimai tainge tava kutoti kana kuri kunzi zvikazoita zvimwe kuda, kana ndikakwanisa kuzowanawo basa kumakombi totangawo kudrive hangu makombi. Saka vakatanga kundibatsira. He started mentoring me as well as teaching me the other businesses that his wife was doing, because he was in logistics, export paperwork, and my international shipping systems. Saka I learned everything mukoma, nekuti ndakatoona kutoti ndiwo wainge uri mukana wangu. Saka mugore ra2015 vakandidaidza kuoffice kwavo vakabva vati, mwanangu Blessing, I am moving to the United Kingdom. Kana kuri kunzi ndikazosangana nemukana, if any opportunity come, I promise I will remember you. I thanked him. Ndakangoti pane pavangazombondirangarira here. Saka mainge muri mugore ra2016 ainge ava
kuda kunopera. Ndipo pandakabva ndachizoreceiva an email kubva kwavari. This email he had sent it, vakangoti vachingosvika chete vakanitumidzira email, but nekuda kwekuti ndainge ndisinawo foni yekuti ndaikwanisawo kupota ndichipinda painternet, ndaitongoshandisawo chimbudzi, but email ndainge ndiinayo. Mukomanashi ndakazoiti ndatenga foni, saka foni kana uchida kuzodownloadawo mamwe maapp panenge pachida email, saka ndakabva ndachizoregister email yangu yekare apa ndainge ndakatombokanganwa password, zvinoita satani mufunge zvenyu mukomanashi. Saka ndakazoirangarira kuti password ndainge ndakanyora zita remudzimai wangu, saka ndakazoisa password uye zvekare nebirthday raamai vangu. Ndikatoona kuti mainge muine mamwe maemails ainge achitumidzirwa nevanhu vakasiyana siyana. Ndo pandakabva ndachizoona email yainge yakatumidzirwa namanager ende vainge vakasoitumidzira kudhara. Ndo pandakabva ndachizoiverenga, vainge vakati, "Blessing, I told my director about you. They want someone ari honest, ane discipline to help coordinate our shipments from Zim. Can you come to the UK for training?" Mukoma, I did not even believe it. Kunyangwe musi iwoyo nguva dzekuti tinge tichipedza basa, it felt like a lifetime, and I told my wife and I showed my wife. Within 3 months, I could not believe it. Papers were being processed, work permit, visa, ticket. Mkoma, I even celebrated nema workmates angu. Then that was when I arrived in the UK. Zvose zvakatanga kufamba zvakanaka. The first month it was hard, not because ndaishaya, but nekuda kwekuti ndainge ndakasiya